Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanga kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tabigira nyaya yabuditswa ku masvingo pana DJ ku masvingo abuda achitaura zviri kusvika kumasvingo kunonzi kwaBhuka Mure Zimbabwe anzi panenonzi Village 10 uko kwaendwa nepolice ichivhiringidza iri kubvisa vanhu pamisha vanhu varugara vachinzi varugara usiri pamutemo ayo aticha achema nebato reZANU-PF apa blame ku bato reZANU-PF hazvina kumira mushe. Toda kuti munzwe pane slide yatakuvigirai toda kuti munzwe vachema zviri kunzi vabereki vatiza padzimba dzavo pavanzwa kuti rori repolisi ranga richiuya kuzovabvisa, so zviri kunzi polisi yaenda pa macrash riko kwanzi polisi yaenda pacrash iri maBhuka emumwe ikatora vana vese zvakonzwa kuti vabereki vazotera vana vavo kupolisi. Zvazvina kumira mushe Mure Zimbabwe. Pane audio yatakuvigirai toda kuti munzwe nhoroondo uye zvaitika. Zviri kunzi zvakare pane chikoro chakatoluza about 300 mastudents nekuda kwekuti vangava maparents avo vanga vabviswa panzvimbo yavaigara. Saka zviri kutonzi hazvina kumira mushe, zvikoro zvinogona kutongovharwa nenyaya yekuti vana havasisimo mumavillages. Mure Zimbabwe ndi teacher anga achitaura izvo atoda kuti mungozvinzwira mega teacher achitsanangura maitikiro azvaita. Zviri kunzi zvakare vanhu vanga vavaka dzimba dzakati kurei Mure Zimbabwe anzi vanenge vatanga maprojects avo vadrilla maballs Mure Zimbabwe, but now hanzi vakutobvisa even marata avanga vaisa mudzimba dzavo hanzi padzimba dzavo hanzi vakutomabvisa nenyaya yekuti dzakuya kuzopazwa Mure Zimbabwe. Pane operation iripo yakaanonzwa iri kunzi vanhu vese vakagara kuma-communal lands Mure Zimbabwe vasina mapepa vari kubviswa Mure Zimbabwe. Saka zvinomira mushe wevi yakarohwa masvingo raivazakana naGokwe nenazvimba district vari kunzi vakarohwa newevi iyi Mure Zimbabwe. Toda kuti muzvinzwire mai vachitaura, singadi westa nguva yenyu, nzwai mai vachitaura Mure Zimbabwe. Muri tozva mukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pakaipa bamunene nokuti ndakudzidzisa kwaBhuka ndokwandakudzidzisa ndogara hangu kumba ndinde everyday. Mukasvika kwaBhuka kunosatsitsi kunorwadza mazviwa. Nhasi polisi rori repolisi atopfuura nepachikoro pedu ikatombopaka vachimwa mvura vakazosumudzira vachienda kunonzi kuVillage 10 kwaBhuka. Village 10 achanaka iri mukati mumaplots kwete kutara uku. Saka vabereki vatiza ndobva vaenda pacrash ndokutora vana vese pacrash ndokuya navo kuno masvingo. Ande ukanzwa kuti mwana atorwa office uchatera achimanya ndokuenda pane macrash futi ndokunotora vana vese vanga varipo ndokuisa muzimota ravo iroro ndokuya navo kumasvingo vana zvachima ECT kuti vabereki vatevere. Zviri kunzisatsitsi pamuna ndiri kudzai nemase kwaBhuka takarwadziwa mazviwa. KwaBhuka vanhu vanga vavaka bamune mazimba akakura vadrilla mabhuu mafish ponds maprojects awa. But kunorwadza izvo vanhu vakatobvisa roofing yavo. Zvinorwadza ndiri kudzai nema apo taiti zvatopera nhasi vauya kunonzi kuVillage 10 kwaBhuka ikoko. Mheno vedu but zvari kuita varume havashandizvi. Vanhu vacho bamuna havana tsitsi havana zvachose. Unoshaya kuti unzwa kuti ZANU-PF neutsinyi kana mazogara. ZANU-PF neutsinyi munzwa kuti vaafekta chembere vamwe varwere vari mudzimba imomo. Hazvisi kushanda zvavari kuita, hazvisi kubetsera zvamuchose. Renji kwaye pazimba 1000 chete ndodzanzi ndo dziri pamutemo, dzimwe dzese hadzisi. Ikoko kwaBhuka pane mashops mamwe ari mukati mumaruzevha imomo. Pavasvika pamashops akati mashops 3 ogawa ndoatsvukwa napamepu yedu 3 chete. Mamwe mashops ose ngaaputswe. Imagine mashops ese hanzi ngaadonhedzwe 3 oga ndio hanzi ndoatungwa napamepu. Saka paunoona kuti saka tiri kuindepi senyika, tagara tiri kutotambura nechekare but havana tsitsi. ZANU-PF ndasvika pakuvenga svika pakupedzisira handina hangu chandaputsigwa but ndekete kuti ndiri kuona vanhu vari kuti bamune people are struggling mazviwa. Vamwe vanhu vari kutambura. Saka ndakasvika pakurwadziwa ndiri kudzai nema
ndakarodzwa zvokuti ndichiona vanhu kwabhokwa uku ndakarodzwa kusvika pakuvenga ZANU-PF kusvika pamagumo. Varume havana utsinye vai, vane utsinye vai, havana moyo. Ukafunga kuti vanhu vese vari kuafektiwa vanoendepi kwavanoziva, vanoendepi? Utanga kuti hwani, kutanga kutambura kuti hwani. Bamunene regai tingosera kuna Mwari kuti chikurutiro vapenyu. Nokuti mavakawo kumusha koputswa, moti munovaka mutaundi moputswa, ukafunga expense yawakaita yachoka. Meno regai timboona magumo azvo, asi naZimbabwe yakadhakwa zvokusvika pakupedzisira chaipo. Are you a course creator, coach, or consultant? Do not make a course or ebook before you see this. Find out if your idea will sell before you create it. Mombe vamwe vari kutinha, vamwe vari kutengesa, vamune zvinhu zvaparara mazvinzwa. Zvinhu zvaparara, hapachina chakanakira chimwe. Zvinhu zvavanhu zvaparara bamunini. Vanhu vakurama upenyu hunorwadza. Apo vanhu vanga varima, vakusiswa mbeu dzose idzodzo. Izvo dzimba zhinji, mazimba pamwe mazikuru. Vanhu vapisa roofing yavo, ungona ranguva zimba risina denga. Majojo tenge vari kutakura varidzi. Bamwe vanhu varwadziswa mazviwa. Vamwe vari kutinha mombe dzavo, vamwe vari kutengesa votongodhengurawo. But vanhu varwadzisa zvokusvika pakupedzisira. Isu pachikoro vana, nhasi vakatotagwa nahedhi vachitoti so far taruza vana 300 bva patanga program idzi. Vana vari kutama navabereki vavo. Nhasi hedhi vaiti vangati vane stress vakati vanhu ava vapinda mu10 umu nemu9 muda kupindwa mangwana. Ufuchi ndimune vana vedu vazhinji. Tichasara chikoro tisina kana vana, chikoro tochivhara chisina vana. Vapera kuenda navabereki vavo. Bamune zvinhu zvinombera zvakanaka. Zvachose zvinotonzwa kuti chero range Victoria Range futi yaafektwa futi Victoria Range kwayaafektwa pane zimba 1000 chete ndoziri pamutemo, dzimwe dzosanga dzisiri pamutemo. Ndatonzwa nekuzaka anzi vapuwa warning from Zaka office kusvika kujerera vakapuwa warning kuti ngavabve. Hapana but vari kuresva maziva. Chachadzamira hanzi ari kutoumana ikukuku kuti hamuna motivhotera imi, takashandisa mutactic wedu kuhwina, hamuna motivhotera kana. Ari kutoumana chadzamira kuti mbijana kuti hamuna motivhotera imi, takashandisa mutactic wedu kuti tihwine, kuti zvenyu izvo. Saka vanongoti varume vane utsinye mana, munhu vati maexpense akaita vanhu, maloni akatora vanhu, semi muchishanda siku nesikati pangu usingatodyi zvinonaka uchiti uvake. Varume vane utsinye bamuna anoburikudzai nemavo. Mutaundi ndakabva pane zvaitika but handodzoka next term zvikabudirira ndodzoka mutaundi.